Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, hanzi nhai vene ndokuvaka nyika here uku, ndokuvaka nyika here uku, zvekuti 500 grams yemagrapes yakuita iyo 13 US dollars, 1320 US dollars. Mari yakawanda iyoyo kuti ungotenga kabox kadiki kemagrapes. Ameno kuti bo here zviri kuitika izvi. Siya comment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje ndangosangana nayo ndikati rega ndingonoratidzwa vamwe wangu kuti akomana magrapes achadyiwa here, kuzotiwo mahapuru, mabanana, ma1 ukatorwara unenge watopa ma1 chaipo handiti. So ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje. Ndisandapinda munyaya yangu, ndoda ngokurangaridzai nekukuyeuchidzai kuti aiwaka nhasi sezuva resvondo kudai so pane mufana wangu anonzi Pande Rhythms. Pande Rhythms ndiye ari kurova gospel iri kupisa zvamanje kupfuura baba Harare. Saka endai pa YouTube channel yake monosubscribe ipapo. Pane zvichange zvichiitika mazuva ari kuteera iyayo, so just make sure kuti waita sei wagara wasubscribe ipapo handitika ma1 enda unosubscribe wonzwa gospel music wonakirwa uri ipapo handitika. And then at the same time tikutaura nezvegwenzi rephytomed, ndo gwenzi racho aiwaka. Chinguva nenguva togara tichitaura nezvaro. Gwenzi iri rinoshanda. Gwenzi iri igwenzi rinonzi make sure rasiyana nemamwe makwenzi ese aya ari not make sure aiwa this one rinoshanda zvekutodaro handitika. Saka kana une dumbombe, kana une musoro unorwadza, kana une mudumbu, kana une musana, kana une maronda asiri kupora, aiwaka bata namba dziri pascreen idzo. Vasikana avo ndo vanokuitira chini mudhiginyira wacho handitika. Kana uri muZimbabwe, bata namba dzakanzi +263 idzo. Kana uri kuSouth Africa, bata namba dzakanzi +27 idzo. Wotaura nani naFochi. Kana uri kuZimbabwe unotaura naNyari panamba idzodzo handitika. Right, rega tipinde munyaya yangu yandiri kufamba nayo zvamanje. Hanzi naUncle Jeds. Let me just make it bigger a little bit. Right, hanzi nhai vene ndokuvaka nyika here uku. Hanzi nyika inovakwa nevene vayo, but hanzi ndokuvaka nyika here uku. Magrapes akuita $13.20. When I ndokuratidzei mari yacho iyo irapo yo. Let me see if I can zoom it so that you can see the $13. There it is, $13.20. Kabox ako kemagrapes ako kakadaro kari kuita $13.20. Imbori mari kana takutaura nezve $13.20. Regedza tione kuti mawanayo pakamira sei. Regedza tione kuti tikaita calculation yacho tichiisa mari iyoyo kumarands zvinobuda here. Maiwe $13.20 in dollars in rands iri kutipa 230 rands. Kaboxa ako kari kutengwa ne230. Zviriko here zvinhu zvakadai so izvi 230. Ndopaunoona kuti umwe munhu muZimbabwe anogona kutosvika pakufa asina mbobvira amananzva magrapes aya. Anosvika pakufa chaiko akasaenda kumameetings mamwe ayaya akangodaro ayaya. Munhu anosvika pakufa asina kumbomananzva magrapes aya. Ndo mubvunzo waiswa naUncle Jeds kunzi nhai vene zvamunotaura kuti nyika inovakwa nevene vayo ndokuvaka nyika here uku kuti zvinosvika pakudai so 230
230 rands kabhokisi kadiki ako kabhokisi kari apa. Ameno kuti munoti chiinazvo kuti pane kwatiri kuenda here kana tiri kungoramba tichitenderera panzvimbo 1 handiti. Ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje yanga ndauya kuti ndingokuratidzaiwo zve 2 minutes 35 seconds handitika mozvionera mega kuti zvinhu zvacho ndo kwazviri kuita sei kwazviri kuenda handitika. Saka ndisati ndabva panapa ndoda ngokuyeuchidzai nekungokurangaridzai kuti kana uri mugari wemuSouth Africa uchida kuregister kambani bata Owen panhamba dziri pascreen idzo okuitira plan yacho handitika zvanyore. Chinongodiwa chete valid passport woita sei woregister kambani yako wovhurirwa bank account FNB bank account zvinhu zvako zvakuita sei zvakutoendeka handitika. So bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo bata Owen panhamba dziri pascreen okuita sei okufambira nyaya dzacho handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.